Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirare 263 pano chenge chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utena on the notification bell so that pandinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikanise kuziva kwamunozoita manews updates panapa ndoyanaoneka mabatanidza nenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update ividhiyo riri kuenderana naSeWikne Uchivhayo. SeWikne Uchivhayo tikanzwa kuti vakaroora Lulu. After varoora Lulu, mari yavakabvisa kumba kwana Lulu yakabiwa. Mari iyi yainge yakawanda, yabiwa kudaro pafamba mazuva takazonzwa chinzi mbavha dzakaba mari kumba kwana Lulu. Kufamu iyo inonzi Alpha Omega Farm iri kumarondera ndokwakabirwa mari iyi dzakabatwa. Inde tine video reimwe mbavha ichitaura mafambiro azvakaita nemari yakapiwa pamari yakabiwa yakabviswa naWikne Uchivhayo kumba kwana Lulu. Ndatimbone this video. Ndada kuti tsanangura kuti makaenda muri wangani makaita sei? Ndakaenda ndumota diki. Ko kuno kwa unoziva ndana. Kuno kuchitungisa. Zvake. Nani? Ajiri. Nani? Na Tembo. Tembo nani? Cheti. Imemo kuno kuchitungisa makava muri wangani? Tembo taku. Na TV. Ko jeri. Na jeri. Sama muri wangani? Ima muri wangani ko kushimese muri wangani? Anjozuti mwashumuta ina wangani. Iwa unakuona vanhu vanga varipo? Vanongo vari. Ko mari makashare sei? Indakapa 1.2. Muchinzi patora mari? Tangozi yenyu zvashamanda anokutaura. Saka angari mazamaindi odiri ndiani? Jeri ndiye akandifonera andiza kuti angari arongerwa nani. Ko Gari ari kupinda papi? Gari ndiye angaina chidiri na Jeri. Newanhu ndiye ane linki newanhu yokuchitungisa. Ameno kuti mupurisa kana zvishinga. Gari ameno kuti mupurisa kana kuti chii? Ora zvadaro mama enda kupi continue shama kutaura. Masangana nevanhu vecheri kuti ne 8 vane Badaenda maprazo. maprazo kupi. Marondio. Maprazo kumarondo ronzi prazo lipi. Ndiana izepa. Tipe ma direction. Ora tipe ma direction maswa mumarondera makafamba sei? Ora timapedza tiri mashia na mari. Napiwa 2.5. Uchinzi ndiye. Ibomba perekedza. Wachiperekedza? 2.5 watiperekedza. Kwa hiyo waite, uyai driver, yo waite. Next update ividhiyo rikuenderana naSekuru Gudo. Sekuru Gudo ihanzvadzi yaMadam Boss. But nyaya iyi yapa kuti vanhu vataure zvakasiyana siyana mastreets esocial media after Tom Jones abuda mastreets esocial media achituka mushakabvu, achituka munhu afa. Da kuti muone video, tipedza kuona video tazvaunofika comment section kuti unoitongawo sei nyaya iyi. Hanzi akambotuka umwe munhu, saka inini ndiri kumutukawo nhasi nekuti iye afa. Asi vadikani hazvinzwarwo, mangwana ndiwowo ende inzira yemunhu wese kufa. Mwari vanenge vatana ruva ravo. Doti muone video, apedza kuona video tazvaunofika comment section. Inisa Hadhirare ndafunga kukusiyai, tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Everything that I do in my life, zvese zvandinoita, everything that ndomirira nguva. Mukanandasenda ipapo vanangu nevazukuru nanasisi nanambuya nanamai nanababa muchanonzwisisa. Indomirira nguva yaMwari inongosvika. Tingatukana tigoditi neni ndichafa, but mata yaGudo afa because of vanasisi vake vana mata yake Gudo. Takatukirwa vamwe vasikatozivi zvefacebook. Mata yaGudo, mata yaSekuru Gudo, mata yaSekuru Gudo, mata kubva kumakongo kumachente, mata yaSekuru Gudo, musatanyoko. Ndibhoy kana nene kana uchidhiniwa firwa amama uyo afigwa. Amama takafirwa isu makajamba maspika mukatoridza nemaredhiyo.
Sikwadi kungoti hakuna anoda kuridza maredhiyo nekujamba maspika kungoni neni chete. Otherwise nina handina reverse jive. Ndinongofesa the reality which is there on the platform. Wabheka kana waboy kana wadiniwa. Inina handisiri ndakatanga nazvo. Mataya gudo. Mataya sekurugudo. Mazichenta akasviba sekurugudo. Ngarife. Hakuna munhu mataya gudo. Mafirwa mamama magrobo fungai mutiswa mama. Mataya kone mugongora kora kasveyama rikunzi rakafuta one side. Saka usinganorwi beche rakafuta one side. Dama rebeche one rakafuta rakaendawo rimwe dama rakaufomhera. Mata chemai mumame. Mamai parufipa vari kuuya vakudei vari kuvinga sadza nemakabeji. Muda kupedza madouble story. Mata ina ndamuno ndoncenga, ladies and gentlemen. Takauya palapa tikatukwa home